Makadi mhuri yeZimbabwe kufara kusangana nemi zvakare paY16 TV apo patinokurukura nyaya dzakasiyana siyana maringe neudzamu hwadzo. Nhasi tine vana mazvikokota vakatikuta padare rino apo patichataura nhau dzakatarisana nemaaccidents ari kuitika mungave mumaguta, mumaruwa kana mumigwagwa yedu mihombe muno muZimbabwe. Tichatanga nemi makadi zvenyu mukoma wangu, muri sei? Ini ndinofara makadi zvenyu. Sisi munofara here? Kuri sei kwamabva? Right. Muri yeZimbabwe regai tibva tangopinde muchikamu chedu. Toda kutanga nemi mukoma. Munozviona sei zvinoitika especially mumatowns zvekuti munhu kana achifamba ari mutown andika kunenge kuine motikari dzinenge dzichifamba at the same time. Pakaita incident yekuti motikari inogona pada iri kurivhesa, munhu anogona kuramba ari stubborn achiti I think driver ari kundoona, pada driver anenge achitarisana nezvemotikari asi kuziva kuti kumashure kune munhu osvika pakutsika munhu. Nyaya iyoyo tingati ndiani anenge ari wrong panyaya yakaita seiyi? Ndinotenda nemubvunzo wakanaka. Ichokwadi zviri kuitika mumataundi nemumaguta matiri kugara tinozviona zvichiitika. But inini ndinofunga kuti kana iri nhau yevanhu vanofamba netsoka atinoti pachirungu mapedestrian nemamotorist atinoti madrivers nemotikari dzavo, inini ndinofunga kuti ari kufamba netsoka pese paunofamba, whether uri kufamba wega, une mwana, une mhuri, muri kufamba muri group revanhu, cherechedzai munguva dzese dzamunokrosa mugwagwa. Zvisinei kuti mugwagwa uyu ndewe mutauni, ndewe kumusha, pese paunokrosa road unofanira kucherechedza mugwagwa. Nekuti ndikada kutarisa pamataura pekuti dzimwe nguva driver anenge achirivhesa. Mukurivhesa kwekwe uku driver anoshandisa maview mirrors. Saka maview mirrors ane maangles aanopika. Kana iwewe ukakrosa road watarisisa uchicherechedza nekutyira upenyu hwako, ndinofunga kuti mapedestrian vanofanira kuzvikoshesa uye nekutarisa motikari. But taita dambudziko sepamuta kuti tine mapedestrian vanotanzwa driver hasi kundiona here. Anogona kukuona asi iwewe sedunga munhu gona kukrosa road neuchenjeri. Ndo zvimwe zvandingataura. Aiwa, tinotenda zvikuru nepfungwa dzenyu mukoma. Regai tichiye kuna sisi vangu. Sisi, nyaya iyi munoiona sei? Ndinongotsigirawo zvataurwa namukoma wangu kuti kana tichifamba ngatitarisei murodhi. Iwo futi madriver ngaatarisewo futi vanhu vanenge vachiita sei, vanenge vachifambawo. Isusu futi vanhu ngatitarisewo mota. Zvino wakafamba uchitange une bhamba hazvizonakidzika. Chakutika mazuva ano tombobata futika mukanyaya. Chakutika mazuva ano vanhu vane mhepo mukufamba. Ndinobva ndakatutana nemhepo dzangu kumba uku. Ndiri kufamba murodhi. Iwe driver ukutoti ako munhu ari kuignore bhero sei. Apa uchatoti munhu wauri kuona atone zvakewo. Iwe saka iwe driver ukasatarisawo munhu ukutongoitawo ngozi. Iwe futi munhu ukasatarisawo mota uri kutongofa. Saka mazuva ano ngoti munhu ngofamba wakangwarira. Kana ufamba murodhi ziso rako ngaritarise kwari kuenda. Imi madriverwo fambai muchitariswa kuti kwamuri kuendawo. Zvokuti hanzi ndini iwe yangu ndini time yangu yekudarika iwe munhu imbomira. Ngatichingozane kuti ngatingopananawo mukana wokufamba iwe dariko ndopfuurawo. Saka ndingangoti vedu ngatifambe takachenjera mumugwagwa, fambawo zvakanaka. All right. Vanhu vese vari kutaura maonero avo akasiyana siyana maringe nezvavanofunga. Regai ndimbotaure chimwe chiitiko chakaitika. Chiitiko chakaitika ndechekuti pana mai vanga vachizifambira muroad. Kwabva kwaita kombi yanga ichimhanyiswa nepolisi andika ichirohwa nemboma dziya. Handiti. Kwabva kwaita imwe motikari yakanga ichirivhesa. So amai vanga vakumashure kwemotikari yanga ichirivhesa havana kunge vaona kuti uku kune kombi iri kuuya. Wazviona? Ndomubva vanoenda nekumashure kwemotikari yanga ichirivhesa kuya. Uku kuine kombi ndomubva vanombandidzirwa pakati. Vambandidzirwa pakati.
mai ava vana kukwanisa kunge vachifa. Muromo wakataura ndevekuti driver uchandibhadhara, handabasa nazvo zvekuti vandidhuma, asi chandikuda kubhadharwa newe. Mubvunzo wangu ndevekuti ndiani ane mhosva uye chii chakonzera kuti mai ava vasvike pakumbandidzirwa nemotikari? Ndimai vasina kutarisa rodhi here? Munhu anga achirivhesa here? Ndidhiraivha anga achitiza polisi here? Chii chakonzeresa kuti mai ava vasvike pakukuvara? Totanga nembaba. Ndiri mukoma. Right, mamati mama. Right. Inini ndiri kuti mubvunzo wenyu wakanaka. But sezvandambotaura pakutanga mukoma wekuti iwewe semunhu anoda upenyu hwake, anoti kana akatorwara anomhanya kuchipatara achida kuti unorapwa kuti aramba ine utano. Inini ndinofunga kuti amai ava zvavakaita vakaita reckless kana kuti kushaya hanya neupenyu hwavo. Nekuti kana mota ichirivhesa, hatitarise mota tiri pakati peroad, unotarisa motikari uchiri kunze kweroad, so that paunozoda unocrossa road unenge watoona kwakati kuri clear. Maemergency aripo sepamatsanangura kuti pane mota yakauya ichimhanyiswa nemapurisa, pamwe pacho hatigoni kuti vachiti mapurisa aidzingirira motikari, but ndidhiraivha aitiza mapurisa nekuda kwemhosva dzake. But tichidzoka pane ava amai ava vanosvika pakukuvara, vaifanirwa kutanga vatarisa motikari kuti kwakachena zvakadii, kwakanaka here, pari safe zvakadii vokurosa motikari. Plus pane imwe nyaya yamataura yekuti amai vakataura kuti dhiraivha uchandibhadhara. Aisi, it's not must kuti kana munhu akadhumwa nemotikari, dhiraivha automatically anofanira kukombanzeta munhu. Handizvo. Because mari yaunogona kupiwa unopiwa mari yakawanda. But ukatarisa pabhonzo remunhu kana pane anotonzi mapermanent injury, hongu wapiwa mari wawasiwa permanent injury, mari yachona ichakubatsira chii? Saka dzimweni dzenguva ngatitarisei nzira tirege kuve careless neupenyu hwedu. Senge ipapa ndiri kutoona amai ava vari munhu atori reckless life yavo, vakangofokasa kuti dhiraivha akandidhuma achandipa mari. Ofuchi pamwe pacho anogausa kupa, pamwe pacho unogwa kutageta kuti achandipa mari, asi torina mari yacho. Mukaenda kuna mabhuku emutemo kana macodification, matraffic acts and everything. Andika dambudziko ratinaro nderekuti vagari vedu vemuZimbabwe hatitozive mutemo wemunyika medu. Then the act of that ignorance of law is not a defense. Saka kusaziva kwako mutemo wobva waisa upenyu hwako parisk uchiti dhiraivha akandidhuma achandibhadhara. Kwakanaka sakubhadharai, bvunzo renyu richadzorerwa papi? Kumaricho koma muchenda muchabhadharwa papi? Saka hapasi pese panoita mutyayiri tsaona yekutsika munhu agofanirwa kumubhadhara. Nauye kubhadhara yaya mukoma itongori moyo una dhiraivha wekuti angonzwa kuti wandatsika uyu munhu, so let me contribute something towards the abuse yekuchipatara nezvimwe zvakadaro. Asi ndichidondeka pana amai ava, mai ava vakaratidza kuti vakashawa hanya neupenyu hwavo, kuti vanotopinda vachinoda kuti mota iri kutorivhesa, vakutotaura kuti ukangondidhuma chete uchata sei uchandibhadhara. Dai nyika yedu yeZimbabwe yagona kuita sei kuisawo mutemo nekuexecuta sezvauri wekuti kana pedestrian akakrosa nepanhu pasiri designated for a pedestrian kuti akrosa ipapo ngaasungwe, abhadhare mutemo, abhadhare fine nekuti akrosa nepanhu pasingatendedzwe kuti aita sei akrosa. Mukazvitarisa muchifamba, iyo mapedestrian maareas ari kukrosera aya akatarwa atoti mazebra crossing, unoona wanda pedestrian crossing zvanotokrosa zvandinoda, aumbomira oita ombogadzira boots yake. That's being stubborn. Tyira upenyu hwako zvinokuitira zvakanaka. Tinotenda mukoma nemashoko ane udzamu edzidziso kumhuri yeZimbabwe. Tochiuya kwamuri Sisi, tinoona mune imwe nguva tinoona polisi inowanzoita seinodzingirana nevakomana vemakombi ava. Mubvunzo wangu ndewekuti kufunga kwenyu vakomana vemakombi ndo vanenge vachimira pasingatendedzwi here, kana kuti polisi ndo iri kudzinga vanhu pavanofanira kunge vari? So izvozvo zvikuzochipa pakusvika pakuti vakomana vemakombi pavanoona polisi ichiuya vanosvika pakutiza vodhuma vanhu. Mazviona manje, because ivo vari kutiza mhosva
but vachisvika pakupora imwe mhosva, chii chiri kukonzera mhosva iyi, uyezve zvinotendedzwa here nemutemo wenyika kuti kana kombi ichinge yatiza yorwa mascreen? Ndichiti ipapo vakomana vemakombi vari wrong kuti vari kuita zvemushikashika. Pavari kumira hapatenderwi, vanofanira kuenda kumarengi. Tizoti iyo polisi yacho zvavari kuita zvekuzodzingirirana nemakombi vari kukwadzisa vanhu. Vamwe vari kufa, vamwe vari kuita zvirema. Kodai tati isusu kana vari kuti nzvimbo dzavari kumira vemakombi ava, ivo ndo vachinoita kamagadhi mavari kunoitira mushikashika imomo, tonoti hapana makombi ese haaperere ese kwenda kurengi. Asi nyaya yekuti vanouya vachidzingirana nemakombi vachirova maskrini, aiwa vari kutikuvadza nesuwo tisiri madhiraivha emakombi. Vari kukuvadza vanhu. Ko vadii kumbomirawo nyaya yekumhanyisa vanhu vangoiswa mutemo mune zvakanaka. Vanhu vachona vakaudzwa havanzwi here, vomira imo machona maposito machona vari kumira asingamirwa vachona ivamo, vogara vakagarira nemboma dzavo, vonoti pane kombi 1 here inosvika ichimira, ngavamire maposito macho mavasi kuda kuti motikari dzimire, mota dzinoenda kurengi. Iyi yekudzingirira vanhu handisi kuona hangu yakanaka, haina kutonaka zvachose. Muri yeZimbabwe muri kungozvinzwira mega. Rega dzoke kuna mukoma kumubvunzo uyu kuti munouona sei mubvunzo wandabvunza. Mubvunzo wamabvunza une chekuita nekumhanyisana kwemakombi drivers nemapurisa. Ndichadayira nepandinogona, but mubvunzo uyu unenge uchinyanya kuda especially ma-authorities kuti vanatsokuudayira. Asi regedzai ndidayire ndichitaura kudai so. Vakomana vemakombi chekutongotanga vanogara vachitongori wrong. Kwete nekuti vanopomerwa, but inhau yekuti havatode kuenda kuma-areas avanoshandira. Saka mapurisa anenge ari pabasa. Munguva dzaanoda kunoexecuta duty rake, obviously mukomana wekombi ari kuziva kuti pandira paita autanga kutotiza. Saka mukutiza kuya haachatiza achitarisa road. Saka tinozoda hedu sevanhu kuda kudzorera mhosva kumapurisa kuti vazodzingirirei kombi, but shoko rinongoenda pakutanga kuti iye wekombi acho azomboenderei ipapo, nekuti dai anga asina kuenda ipapo mupurisa paanga achifamba aita mapatrols ake anga asingatombowani ari ipapo. Saka uyo ari kutiza mhosva yake, mupurisa angaita basa rake. Pamwe pacho vakomana vaya vanotaka kutongotiza vakatongona inform, kati vakangona mupurisa munhu ari mupurisa ari kutongofamba kati munhu akangofana nemapurisa, makazviona here kuti kana imi mukatopfuura nepari kulodha kombi dzemushikashika makatozvichenerwawo makagerwa zuva renyu muine plain shave yenyu, munoona kutanga kutovharirwa madhogogogo, mundoshaura kuti chii muda kutofuwa ndokuza izvotonzi mbara waona here waona maona nyamba hamusori kana mupurisa. Saka vakomana vamakombi ngavagare vaenda, because mhosva icharamba ichingori kwavari. Pamawanikwa muri pamadhumira pamazodhuma munhu muchitiza muchitiza muchimbotizepi. Saka mhosva inoramba idzoka kwamuri. Ndichizadzisa ndinoti iwe semunhu sedunga munhu ziva pekukwirira motikari. Kune nzvimbo dzatakatarirwa nehurumende yedu, kune maranks anotenderwa kunge muchinokwira motikari dzenyu musaende pamushikashika. Maranks iwayo ari pedyo than kuenda pamakazvitarira imi moga pamusina kupiwa kuti munge muchikwirira ipapo. Saka kuchengetedza upenyu hwako, make sure nzvimbo yawakakwirira yakatarwa nemutemo kuti inge ichikwirirwa kuenda kwamunosvika nekugara. Tatenda hangu tosangana pachikamu chinotevera. Sare zvakanaka.